Murugu buya gwinyiso leader. Murugu buya gwinyiso. Takambozvitaura muzvirongo zvimwe zvadarika kuti vafana vamazivano vanodya mazepe nekudembedza mabhurugu unosepuka. Unoita kunge ndovera kana one day chidoro chachisina kunyatsosvika ichi chisina kukutidzirwa bhobho. Zvaainda naye kuvictoria falls ikoko ndokwaakatohwikwa kuti mufana uyu haana kana power. Ichimbo zvayo asi yakatonhora mwana wevanhu akati ndingagarira iyoyo upenyu hwangu wese. Uku asangana naari kumupa manotsi murume womunhu anenge akatodla mufomo rakoedza. Ukoona uchida kuti harudogwe mari gokutenga tenga chisimbawo pambombi. Mbombi ngaisimbe mbombi usati wamboita zvinhu zvese. Ukaona wakumbotora mukadzi uchienda naye kunana Victoria Falls zvinoreva kuti chihure, wakatadza kunakidza munhu. Ndosaka akaopta zvokuenda kumurume womunhu. Murume womunhu hainakidza. Saka mukadzi akaona kuti haaine zvemari ungange unayo zvako uchindipa saizvozvi, asi pandii ndoda munhu ndoenda hangu murume uchi nemunhu. Kakurambana rambana ikakutanga muchitorovana kanongokuratidza zvimwe zvinhu zvoga. Vauregereri munhu aita chihure ari musikana haakude munhu iye. Titaiziva vasikana vakare vari vaitogwarira varume, ende vasikana vakare vaitove makadzi vainge vakashonga zvekuti anouya kuzoperekwa nemadzidhetwe uchitobhadhara mari. Musi waanoperekwa mukadzi vana madzidhetwe anoti mainini Friday wodira mafuta avo anenge avaya nawo muchinwa vodhonga kutarisa kuti kuzora haari onzi oi mafuta dirai mamuzorai dzinyatsotsukira haari nyatsoti ndoi nehuro yayo zorai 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 zvirayo zvisi munoni muchidyawo uchizora zora mbudaya yose ozonopiwa murume. Kana aive murume asina mutsinga nhoko wakasimba waigona kutofenda kana kuita dhoto musi wawatanga kupiwa mukadzi. Zvino iwe unofira tambo mbiri dzomunhu asingaangobva pabhurugwe ari muri asingagoni kuti wacha bhurugwa ndiwo unofira unouraya. Kana une shavi rekuda kupa vakadzi mari simba pambombi zvokuti vanoaudzana vekati yau unodya nomuseredzero unodya nomuseredzero ndakaenda naye kuvictoria falls ndakarwa ndotoita makore matatu usina mboonda murume kwete kuti uri dovotovo zvavo ndeyekutondonyera. Vakadzi havadi mari dzisiti kanyatsotarisisa chinorambanirano mudzimba inyaya yewiki mbombi ikaita wiki mukadzi anoenda kwavo ende pamurume hapaperi. Asi akaziva kuti tingange taburana zvedu kuburana taburana zvedu asi patinogona kuti machira umu handofendesewa hakuna mukadzi anoenda tigere navo mudzimba munoti kuvagaririra garira kuti tinovekora tikuti muri papi muri papi mangwana muri papi muri papi. Tinavo mudzimba wakadzoka simba pambombi ende point yamataura yekuti ukawakuwa zvangu kukurira iwo ndowaitoita chihure nemwana womunhu waimutora uchinda kunana Victoria Falls kwese munhu wausina kuroora uchitengera mota munhu wausina kuroora chihure chivani chetaipi ani chakavata kudero roora kadzi aivepo nguva yose kuti all the time uchinda naye Victoria Falls ndowakatobvisa keti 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 wonoroora mukadzi wako uya vaya baba veshai vekuda zvekupocha utaudza tatu vemeriti zvino wakatombotaura navo otokuudza kuti ndoziva zvese from a b c d kubva parelationship yenyu kubva pamakakonana. Akatoudziwa murume kuti murume wakuti haagoni imi munenge munondishakura imi apana rakavota vota zobvana rinongoonekwa zheve kutange magwano efodla kudero pana zvemurume mukenye mbula wakaderoyo
Mobile and Chando Manning of Fan, Baba is a ton of Bola Bola and Chandova. Pano no Muyazo now with the Hadi Chigi Chigi. Ah, there's no no Ran Manuano. She's all good, Naman. Napana.